hazvina kumira mushe panguva inoi. Right now tine headline ratareceiva in the afternoon. If mamboona another video ratareleasa raonekwa kunzi rapostiwa nemafriends kuda kwashetagurei vataura vachiti the Harare province aiwa yarekomenda ende ikapasa tsamba dzavo dzinoratidza kuti each case recommended kuda kwashetagurei kuti ako-optewe into the central committee. Panguva ino ichiti we are waiting for the response ichazobva aiwa kuvakuru pane tsamba dzavaendesa. Right now kunoonekwa kunzi pane mapictures abva 7 Saturday morning anoonekwa kunzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe was playing golf aiwa nakuda kwashetagurei. Sanamira mashoko anonyatsorodza kuti aiwa kuda kwashetagurei is a very very close ally wemutungamiri wenyika and hazvingambovatori nguva yakareba kuti ave co-opted kana kupinda muthe central committee inoonekwa kunzi the most powerful and decision making board in the ruling party ZANU-PF. Don't subscribe or like out on the bell icon. Timba paenda link emabudanyira chiti the low budget gang aka Varakashi Shindi Vekwa Siaso Magaba Kufenda Road are posting these pictures and pretending to be praising ED. They must think we are daft. The reason they are posting these pictures is to market their deity Kubakwashe and I'm tagged in all their posts. By the way, hanzi tirikuwachisa Streets Brigadier General Lin M. Listen, Madofu and wachiswe ndo wachandenga. Kuba is a failed project begged by Madofu saying you are now scared propelling him because makamiswa cowards. Mashoko anotogwa pana Lin M ari kuresponda kune vanhu vanomutega sezvamungozoti Lin M is a critic anocriticize the ruling party ZANU-PF, especially those guys vari aligned to 2030 achisupporta general. And panguva ino these pictures paasefesa ari kutaura pamusoro pawo ari kuratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika was very open and was very free achinyatsa kuenjoy time yake nakuda kwashetagurei. Vava vachizama kuda kushowa aiwa vana macritics vakaita sana Lin M kuti tarisai these two people vanowirana. And panguva ino ava kufire back achikanda mashoko aiwa vauchere mashots aiwa kune these guys vakaita sana mukungunungu wavanoatakana nana Lin M. Imbotidze mafunguro enyu not kudi pamusoro pechitiko ichi pamwe ne-co-option yakuda kwashetagurei. Do you think it's going to be possible? Ina kumene section yetu dzamafunguro enyu. So subscribe or like, channel on the bell icon.